nematambudziko zvaya emukomana uyu Jinimbi nematambudziko sure maZimbabweans. Let me start off by saying this. Nematambudziko vedu kurasikirwa naJinimbi naSisi Moana na andiziva vamwe tu vacho hanzi Alicia na Karimu. I wasn't really acquainted with those two, but vanhu vandanjiziva mukufamba umu Jinimbi nani na Moana. I'm one of those people that are affected near the death of Jinimbi na Moana. The same morning that news hit everybody, the same way that it hit me too. Unbelievable. You think, it's a prank, it's a scam, vatanga content, controversy, panada drop album, stuff like that. When I saw even the footage, they just set it up. You have to have a video shoot or something, But as the hours went on, and you're not one of the who's and who's confirming, condolences. So let me start this live by saying, Zimbabweans, people handle grief differently. Mumano yachichema, mumwagoya nehasha, mumwagochaga revenge, vamwachita conspiracy, vamwachita all that jazz. We understand kuti it's a time of chaos. Feelings are all over the place. But ngatisarasa hunu pa internet apo. Zvandiri kuona zviri kuitika pa internet apo. Aiwa, ndangoti rega ndikuya kuzotaura 2 cents dzangu. We are mourning. I think everybody on social media liked Moana na Jinimbi. Regardless of they like her page rake rekana kuti but ashiti tu ongwashengarege kuvaziva. So can we just take a step back and just look at them like human beings, please, maZimbabweans? Ndanganchikumbira kuti timbosiya zvokuti mabasa aningi ndio anofana kujudgewa nemunhu. No, it's wrong. It's wrong. No, in the situation panapa, there's a reason why I'm doing all this. I couldn't do all this. But one thing I want to tell you, maZimbabweans, death does not choose who to take. Death is blind. The way you say love is blind. Death haina kuti uri millionaire kana kuti uri billionaire. Haina kuti uri munhu wakanaka, uri mbavha, uri hure, uri pastor, uri chii, kana nguva yako yakwana. Can we just respect that? Why are you people making it look like these people died because they were bad people? Makazwane episosho. Beda kuziva. You don't have to be a bad person to die. So stop acting like kufa kwa vaita vanafa. It's because of mabasa avo. Aiwa, unagona kungofa uchibva kumasowe. Unagona ngorowa nebhasi bam. Uchibva kumasowe. What wangochite saka does that mean kuti vana vachande kumapati? Stop associating genius nekuti mabasa ake aitambisa vanhu akashama. Yaive mbavha and all that asvinei. Nekuti munhu afa. Zvekuti corruption, pane asingati corruption here pano pasi. Pane asingabere pano pasi. Your own government is stealing from you. Your own pastors are stealing from you. Your own friends, iwe wacho unotobhagura. Kana mawindi chawa no corruption. So who are we to judge kuti nokuti anga no corruption, nokuti avemba pana asiri mbavha here pano. Atina mbasa nokuti uri kubepi. So stop saying hey mbavha zvinei izvozvo. When it's time for you to go, it's time for the death is blind. It doesn't choose kuti ndoda uyu akanaka, ndoda uyu akafuta, ndoda zvinei. Just accept it. Vanhu vanotiti Moana raive slay queen. Naimi ndokumbora kubvunza kuti what is a slay queen? Why do you choose to speak ill of the dead? Can we just stop and just respect the families? Do you think they care? Why do you badmouth people like that?
saka mahure achafere kwemi vacho vemusande vari kungofa wani vana maimufundisi vari kungofa wani chazoshamisa nechekuti kwanzi you call people titles when they are dead mazviwana kupi mazimbabweans ndiri kuona imwe ichi chitoro chinenge jirafi ichi chiri kuinstagram ichi haminocho hani ichi chakareba chekushata ichi chine guma ichi chekuti tuka musuno ucho zvekuti she was a prostitute she was zvineine munoda kuti murizoti slay queen chief because from my understanding moana aive brand ambassador for Nash Paints. She was a model. Ana kubuda pa video ya chapresa. That's working. Musa sanganise kugeza ne uslay queen. Mazvizwa. Kugeza isi mosha. Kugeza mahara ndogeza ukopeke. Musa vengere munhu zvinhu zva munofungidzira imimi asi muri wrong. Mwana we Aisha ndozvo. From what I saw, zvekuti aivhurira makumbo hazvineinemi. Can you just respect kuti death is not a good thing for anyone? I'm not here to defend it. I'm just here to speak facts. Mamusingamuona achishanda apa. Paita mamodeling watu yake ranga risiri basa ashandira ngozi here naye mwana uyu. Chamungazouya nhasi muchiti kwanzi raive slay queen. Slay queen munoyazorizira zvakanaka chimbondipewa definition yeslay queen. Diking timu rekuti kanzi she was a gold digger. Let me tell you, Team Gold Digger. Let the men with the gold worry about the gold diggers. That's what name is. Let the men with the gold worry about the gold diggers. Rest in peace, rest in peace, rest in peace. What gives you the right? Facebook. No. Zvanation got ndokumboro timbo gadzirisa naye papo. Mwana we Aisha ndo. And she used to work. And she was engaged. Ndokumboro kuziva kuti slay queen wapinda papo nokuti watamba nevanhu vane mari wakunzuri slay queen. Is it wrong for you to associate yourself with people that make you want to be a stronger person? Haisi mosha kuda kutamba nevanhu vane mari. In fact, ndokufanira ngoshamba uri kokoko. Do you know what has happened? Pana kambo vaona here avakavhura zvinhu vachisana. Amuzive information and amuzive kuti munhu what was she going through. Amuzive kuti chichiitwa mulife make. You just put a label kuti musikana wese anogeza slay queen. Because from my understanding, I don't know my nationalities, but the Zimbabwean nationalities associate slay queen. Actually, slay queen is a derogative term that makes it look like munhu uyu anongodya mari dzevarume vevanhu haana direction haana mari yake yaanotora achidya yake iyoyo mwana anga asingashandi here uzvo ndokumbura kuti mundaidzira nokuti Nash Paints mundibvunza kuti arrangement yavaive nayo moana aishandira ngozi here zvamungamuti nhasi slay queen mazviona kupi zvamuri kutaura tikumbura kuti ticheme vana zvakanaka chero vanga usina kukava nemi zvimwe zvinhu munongozvidaidzira munyama yezvinhu zvisina nebasa rese henzi anga akaromba pana akachiwonera chikwambo chacho kuti anga akaromba alright chero anga akaromba what is it to you? Does that mean he deserves to die? Anga akaromba vanhu kumba kwenyu. Why are we becoming these judges who died and made us gods? Tinozomira pamberi pevanhu tichiti anga akaromba makamuona here makachiona here chikwambo kuti ichi. This is wrong. Chemai zvakanaka kana usingadi chema keep scrolling. Keep scrolling, mind your work. Also, I'm not forced to go to the even because they follower. So the very idea of I'm going to go on Instagram or on Facebook and not see them, I was getting inspiration from them. Pana right on Facebook, inspire to make me want to be a better person. How does that benefit you? Samai vemba kana murume mukuru anogona kumitsisa chaichai kana mukadzi mukuru hauna kana kugeza stonyeni makuseni unomuka uri Slay Queen, she died at the wrong place, the wrong time, she was in the wrong company. Imi kokana nguva yake yanga yakwana kana mwaranga karongwa kuti nditatora ava 2 kana kuti ava 4 musi 1 and the stars aligned and they got into that car together kokana kwanga kukuridza kwaMwari munozviziva zvekuti kwanza anga ari kuchihure akafa ari kuchihure. How do you know that Mwari ndiye akaita kuti genius ati ndoda kuhosta party yako kana kuti Mwari ndiye akaita kuti party hosteke like that?
And the stars aligned and God put them in one class that you can take them at one time. Handi ndimiri kuimba kurufu kwenyu muchinyabedzera kunge vanhu vanovada ndimbaba vaita kuda kwavo. Kana vari baba vaita kuda kwavo, why are you saying she died at the wrong place at the wrong time? Zvineinemi maZimbabweans. Aiwa, munhu asina kukama newe. Iko kugeza kwamuwana kuko miri mabody parts ndamuwana. Mazvinzwa, mabody parts ndamuwana. Kana muwana achida kuburitsa paFacebook kuti hero garo nderake. Iwe kana usingafari nezvokumagaro yake kana tudumbu rake ramaiona kana chi keep scrolling kune chinhu chinonzi mind your hokoso chakataurwa naSoldier Love Musuno. Saka because abuda akashama paFacebook she deserves to die. Why do you just not respect munhu kuti munhu afa? Let me tell you, death is not a good thing for anyone. Fuel ine mari. Energy is money mu life. Musamboda kunyeberana. Zvekuti anga karomba angasina vana, angasina mukadzi. Ko kana genius angasingadi akati heart break yake and you are still healing. Zvekuti angasina mukadzi wangoda kuenda kuti mukadzi wako here iwo. Zvekuti angachikura nasikana kwana vasikana vemuda yedo vasikana zvinei wewe. Pane muso wakamboenda kanonyenga vasikana vakatadza kuya. Kana vakatadza kuya, is that genius fault? Kuti he had things going. Zvaifaya pana genius. Why do you want to speak ill of the dead? From my understanding inini kubvira genius atange kupinda pa social media. Ndakatanga kumuona muri achiblinga ndeyake aisenzera. Aya akabamba chokumba kwako here. Auya akatora mari mubank account yake. Kana ranga rimba vamba veka ngora singaiti. Inoziva kuva kama mention. Imba veka ngora zvakaiti singaiti nobuda maFerrari nemabugatti. Imba veka ngora singaiti. Iwe kana funga kuti ambava, we are not here to judge you because wagara ndori mbava futi mu life. Pasandere kupa mari nebhutsu dzevanhu. Bhutsu genius ziri kupi nevani? Bhutsu genius ziri kupi? Uyu inini ndokubura kuti blockera vana. Inini ndandina mangwana ush. Right. Bye.